Manera akanaka vateereri, tinosangana zvakare manera anhasi uri musi wemuvhuro Gumiguru 22, 2018. Makateerera kustudio 7 nepfenyuro yenyaya dziri kuitika muZimbabwe dzamunopiwa nestudio 7 iri muWashington DC. Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Jonga Kandemiri ndiri muWashington DC ndichiti ezvino zviri muchirongwa chedu chanhasi. Zvinogona sei kuti majuniors emureserve bank vasaspendwe, tisiganzwe kuti vakuru vacho vari pamusoro pavo vasaspendwa. Pamusoro pazvo tikazvinzwa kuti valumumba ndo vaakutsanangura kuti vari kubudisa mari mureserve bank. Taida kunzwa governor of central bank ichitaura. Governor weReserve Bank of Zimbabwe, Dr. John Mangudya, vomisa basa vashandi vana vakapomerwa mhosva yekuita zvouori navaAsi Lumumba ava vekutaura vakamirira bazi rezvemari. Dare reparamende rotanga chirongwa chekunzwa pfungwa dzevanhu nezvebhajeti regore rinouya. Gurukota rinoona nezvekutakurwa kwezvinhu vaJoram Gumbo vovimbisa kupedza dambudziko remafuta ekufambisa dzimotokari. Varairidzi vochema-chema nekushaya simba kwemari yavari kutambiriswa vamwe vachikanda mapadza pasi. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Governor weReserve Bank of Zimbabwe, Dr. John Mangudya, vaburitsa mashoko kuvatori venhau nhasi vachiti vambomisa basa vashandi vana vekubhanga iri vari kupomerwa mhosva yekuita zveuori. Izvo zvinotevera mashoko vachangopiwa basa rekutaura vakamirira bazi rezvemari vaAsi Lumumba paFacebook yavo ekuti vana ava vari kuita zveuori nekutengesa mari pamukoto. VaLumumba vakataura mashoko aya nezuro vachiti vaitaura vakazvimirira kwete kumirira bazi rezvemari. Vamiswa mabasa ava vanosanganisa vamirira ichiremba vanomene mataruka vaGresham Muradzikwa uye vazvandiwana Sabure. Vamangudya vati vari kuda kuferefeta nyaya iyi. Mukuziya nezvenyaya iyi, Blessing Zulu Studio 7 abata nyanzvi mune zveupfumi muzvinafundo Gift Mugano. Inyaya inokatyamadza zvikuru kuti tingati vana ava vanganzi ndivo vanobudisa mari mubhengi vosaspendwa vasina mukuru uri kuvabatsira kana zvakaitika. Zvinogona sei kuti majuniors emureserve bank vasaspendwe, tisikanzwi kuti vakuru vacho vari pamusoro pavo vasaspendwa. Pamusoro pazvo tikazvinzwa kuti valumumba ndo vaakutsanangura kuti vari kubudisa mari mureserve bank. Taida kunzwa governor of central bank ichitaura kuti chii chaitika nekuti valumumba havana unyanzvi neruzivo nezvinoitika mucentral bank. Asi hatisi kuti vanotyora mutemo vasaspendwa. Zimbabwe iri kuda kupuwa direction pari zvino, haisi kuda kupuwa majokisi akapfupi. Hatiri kuona kuti tongonzwi nhengo vasaspendwa nanhingi nanhingi. Gavhena wacho akati zii, tida kunzwa kuti gavhena ari kuti kudii